Munhu haatukwe nezvaari. Kuti munhu guma iye ainara zvinonaka. Kuti munhu kunyangara iye akanyangara zvinonaka. Munhu haatukwe neurema hwake. Makadi yasikana. Tibeni makadiwo. Ndiri kuoneswa miscarriages akawandisa pamurisa. Chokwadi munhu waMwari. I3 handizoti tete vangu ndakavatadzirei. Tete ndo vari kuita sei? Ndo vari kundiroya. Ore chaita kuti vanhu vati zvavari kuita inyaya yekuti vari kuti kana wauya pano isu tisichakuudza kuti ari kuroya chaizvo ndiani, ndizvo. Panapa tinorabha zvese zvamakaudzwa kwamakambofamba. Chero makamboudzwa kunzi ndinganoroya. Anotozonzi anoroya kana achinge azonzi neni anoroya. Ndokuti tizoti anoroya. Saka chiteererai asikana. Imimi pamuri kunetseka nenyaya dzenyu dziri kukunetsai dzekutadza kubata mwana izvi. Ndoda ndidzoke kumashure nokuti ndiri kuona kuti pane munhu wamakatuka muchiri musikana. Ndichikura ndainetsana nevanhu vakawanda saka handisi kuzoti vandakatuka chaiye ndiani. Wakakura uri munhu aingotukana nevanhu? Yes, munhu waMwari. Usazotitukawo pano. Isi hatisuda zvokutukwa. Now munhu watiri kutaura nezvake vanonzi Mai Keda. Do you still remember munhu amaiti Mai Keda? Aive nevana albino. Mai Keda ndowaziva. Ndiri kuoneswa inini wakashaudha Mai Keda ukavatuka ukati ndosanga muchibereka vana masope. Mauwedzi akabuda mumazwa ako akataura ukati dai ndandirini ndikavazvara ndingatovauraya pane kuti ndichengete vana masope. These are your words. So pana nchitarisa, do you still remember that? Ndakakanganisa Prophet ndibatsirewo saka ndoita sei? Kuti nditi wangu chiri mudika, chero mwana mudiki angasvikira pakutaura mashoko anorema kudaro. Because ndiri kuoneswa mai vakarwadziwa kuti tonge munhu akuda kutozvi ameno handizive pavakasvika. Ndokungotende zvakaoma. Saka ndanga ndichinzi Mwari vari kuti wakataura wega nemuromo ukati ndikabereka vana masope ndinovauraya. So Mwari vari kuti ndabata ura hwako nekuda kwezvawakataura namai vako. Ndakakanganisa Prophet ndibatsirewo. Handisi Mwari anogona kuregerera munhu, indinongotaura zvazviri. Saka tete vatiri kuti vanoroya vari kuti vari kukuroya ndo vari kudyira vana havatomborimo munyaya iyoyo. Nyaya iyoyo ine chekuita nemuromo wako. Pamuromo paharuna pasingamharo wenenhunzi. Ndakakanganisa Prophet. Mawedzi awakataura mwanangu makukutu. Kana uri panapa uine munhu wawakaudza mamwe mashoko anorema, go and reverse those words. Nekunokumbira ruregerero. Munhu haatukwe nezvaari. Kuti munhu guma iye ainara zvinonaka. Kuti munhu kunyangara iye akanyangara zvinonaka. Munhu haatukwe neurema hwake.
because hakuna munhu anochuza. Vana vatinopiwa vanopiwa zvakanaka, especially ukapiwa chipo nemwana, whether munhu aberekwa aine albinism but hauzi in a position yekushora vana ivavo, nokuti kune vamwe vanhu vakaberekwa vakadaro vari kuita zvinogara zvakadaro. For example, makambonzwa anonzi the radio president Ndundu Chikara, he is doing well. Kune vamwe vanhu vari kutofunga kuti dai tagonawo kusvika palevel iroro asi havagone. Chero munhu akazvarwa achinzi haazi kuona, there are people who are doing wonders. Vakadaro tinawo mumwe akaita sana mukoma Libert, a radio presenter anoridza nekutepfenyura asingaone. Who are we kutuka vamwe vanhu? Kana paine munhu ane mawedzi akambotaura akaipa, sudurudza mawedzi wayo. Ishu iripo ndeyekuenda kunotsvagana naamai ava, Maikeda. Moenda muno vati, mama, ndakakanganisa, sorry. Mukaita sorry inobva pamwoyo penyu, ndinokuvimbisai kuti muchabata mwana gore rinouya nguva ino. Maita basa Prophet, ndichibva panapa ndichanokumbira regerero. Ndaunodaro. Ndaunogara pasi. Goodness yendi mercy iriyo amana T bata mutumwa uponesi. Goodness and Mercy Ministries with Prophet T Freddy presents Spiritual Spectacles Crossover Night. Yauya Spiritual Spectacles Crossover Night, Wednesday 31 December kubvana 9 p.m. kusvika mangwana kwayedza. Isibuyile is Spiritual Spectacles Crossover Night ngoLwesithathu 31 December 9 p.m. kuze kuse ePhungwe venue Kona High Glen Road and Mshiabande Road, Glenora B, Harare, Zimbabwe. Pakona pa High Glen Road na Mshiabande Road, Glenora B, Harare, Zimbabwe. Contact numbers idzindo number zenare. Shayeleni ucingo kunombolo lezi ezilandelayo +263 712 528 094 +263 778 059-270. Prophet T Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.